chingono. Kuzoisa hizi chingono. Akapandika chingono. Waita dzawisa hizi. Ndio kandoza sasa wakuiza asimurwana chingono. Ati madziro funga Edward. Ndichangamire nyari pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti uya kudirect kurukure nezvekufa kwemwana wenyu. Yani mbo dzako kupa nemari yedare. Nedzokorora nyaya ndeyekuti uya kudirect kurukure nezvekufa kwemwana wenyu. Tara zvozvo ndichingono Daniel achitaura kuna madziro. Manonga kwaita kuti waende kujuruka kwa ichitoenda. Chiri pachiri kwe. Misoro ichangami. Ndini chimwono. Unorenga musagare kumayo. Munotora machera wanhu. Yakugara pamoyo. Vanorenga machera musape vanhu vakasimba. Magiant. Unokadza masiya evanhu taitaurei chimwono ndine mwana wakamadziva. Taurai makasimudza izwi waching'ono tinzwe. Ndini chimwono ndine mwana Innocent. Mwana nyanonzani? Innocent. Okay. Taurai. Akawana mwana wakamadziva akamukuvadza akazotapurwa nawo kuchipatara. Nemarusape izvotransfera kurusape kati takata tesena nevananeko maziro takabata tichikapedzana tesena maziro chinoruga takabatana zvikana nhasi tichamobatana iyo inoda kuenda ngavaende kuseri kwechuru indoonekwe kuti yakamira sei. Handiti wozodzoka toenda mberi ndengozi. Endai kuseri kwechuru modzoka. Kweni bundu chwa. Ambagara pamberi wakwana. Kachangami iyi mhuri yekwamadziro nemhuri yekwaching'ono yainda kuseri kwechuru kuna chiremba dendera. Tsananguro payatanga kutaura chiremba vati mumusha nekwaching'ono hamuna matare. Mhuri yoparara muchiona here? Kumakuva muri kutonga matare here? Mishonga iri mumusha iri kuita kuti ndufu dzivepo pasina kana kurwara. Daniel Ching'ono, gona rako riripi? Daniel, hauna here kumbodzimbikana? Waiti kudii nerutivi rwako rwanga ruri kubatikana? Iye akapindura kuti ndaingoti kurwadzwa. Daniel, une dumwa? Iye abvapo kana nazvo akati kwete. Daniel, kuti ugutsikane uchatungwa nedumwa rako ndokuti ubvume zvauinazvo. Akamborasika njere ari mwanasikana ndiani? Iwewe Patrick Ching'ono unorwadziwa nerutivi urwu. Vanasikana vari kuvatwa, vanakomana zvimwe chete izvozvo. Mumusha menyu mune ropa. Pamusha pako zviripo zvakaipa. Wakatemerwa nyora pamusana iwewo Daniel. Anogutsikana nazvo, anoti nyora idzi ndakatemerwa ndiri mudiki. Ndaikumbira mhuri idzi dziparadzane pamagariro amakaita kutova vagara vakasangana ndokubva vaparadzaniswa. Mhuri yekwamadziro tuso makaiona mukati memusha wenyu mukati kudii? Bombarume marevei? Pane akaenda pasi mareva matare
amuri kunzwa aya, uyu mwana wakamubvisa munomuziva here? Ndiri kureva kuti kuuraya, kuti munoziva here kuti pane mwana akafa mumhuri menyu. Akambopondwa nenzira iyi ndiani? Pakunetsana aifanira kufa ndio kwa ching'ono, asi akazokurirwa. Paakudiwa ruregerero, kwete kukumbira kumhepo, kumakuva, kuno kurwa kwako kuriko. Kwaiva kurwa chete, saka akarova ndiye akaparamaka. Vana vakaita zvavakaita, itsaona. Iwe unoziva akuuraya, uye muri vanhu vamwe chete, munofanirwa kuti mugare pasi mutaurirane kuitira kuti uyo akaurawa asasumuke iri mhepo. Uvo mwanogona kuita uchenjeri wotsipika mhepo iyoyo. Muteerera uyu haufaniri kudzokazve dare rekwaching'ono. Unotuma vana venyu kunopara mhosva. Tauriranai imimi mhuri yekwaching'ono kuti pasi rizorore. Matare ari kumakuva musagezerana. Imimi tauriranai chamunoripa moita mumwe chete, nokuti muri vagarisana. Gadzirisai vekwaching'ono vana varoorwe, vanakomana varoore, vasina kugara mudzimba. Ripiranai zvine rujeko, magutsikana motambira. Itai dare risina kumutsira hokoyoi kana muchinge mamutsirwa. Ndoziva kuti mumusha menyu hamuna vanhu, uye kuroya muri kuroya. Kune vanhu vaviri chete pauwandu hwenyu kuuya kwamaita uku. Ndo vandaona kuti vanhu chete. Magutsikana here imi mese? Ndo zvatazovabvunza vese vanga vari padare. Ndokubva vataura kuti hongu tagutsikana. Pakaitawo vemhuri yekwa ching'ono vanoti Moti Chikuni nenhamba dzake, Liya, Mandirambira, Tinashe Ching'ono, Ignatius Ching'ono, Fred Ching'ono, Alexander Ching'ono naDaniel Ching'ono vagamuchira kuti tagutsikana nedare iroro. Nemhuri yekwa Madziro yagutsikana zvekare changama. Chirembata atada kuita sei kuti zvii? Ati vanotanga vauya kudare, votsanangurirwa nedare nzira yavangaita kuti vatange vayanana. Iye ozochaja zvokuenda kudare rokundozorodza mhepo. Izvo zvezvi kuti wese wairibedzi waiwanzi zvezvi wakachena kuti sunzema unoneveso chisimudzo. Apa tuda wairi. Ndinotenda. Right, Ngozi kai. Akaparwa mumusha, saka dare iri rinova kuti ringe riri dare rinoripirana ngozi iyo. Ndisingazivi kuti chirembati wanhu tori sinzi kwangu kuri kumarwo kurwa kwangu kuri kuitika. Akaenda kundorwisa wacho ndiani? Ndiching'ono. Akakurirwa. Aifanirwa kufa ndiching'ono. Ndokwa ching'ono. Asi uyu wekwa Madziro akazokurirwa. Angaenda kune umwe ndeupi? Atinange tapabvunza edipa. Angaenda kune umwe. Mwana waibva kubhawa. Saka hatizivi kuti zvakatangana sei vari munzira kubva kubhawa. Vangwari vairi chete. Ndokuti kwakaita nyakupara mhaka. Famba asina umwe munhu. Hanzi zvakafamba sei? Iye achitsanangura akati hanzi angalondora musana wake. Okay. Right,
tinzwise kuti chiremba chipapo ati todi vanhu ati ava vekwaching'ono ngavainde vambonotaurirana kuti voita sei pamuripo. vangataurirana pasina here madzimambo nemadzishe vari kuti chii hanzi ngavatseketudze zvavanoda kutaura mudare kutoda kuripa chakati. okay. tozodaidza Ngozi yochizotaura muripo wayo wainoda, asi ava vamboyanana neava kuti vafambe pamwe chete. sandizvo zvapineta kana wauya kuna mambo zvaakuda kuti Ngozi idi itaure zvainoda kuti idi kwete kuti titenderere. zvisiri zvenyama zvazvemweya mufanotaraga zvaari kuda kuti azorore. asi pane pandabata changamiro panzina chiremba itsaona zvakaitwa newana itsaona pane ka ndo zvatoda kuti haifaniri kuzoripirana maningi sekuti yanga iri tsaona wakatorwa vari vairi umwe ndo kuzokurirwa vachirwisana nauyo. saka panoda kuti chiremba mubvunze ane vanhu here izvozvo kunzwa kuti itswa mubvunzo wacho giya dzimwe dzekusorera nyaya dzichiriko nyaya nditi ndikati tibvunzire kuti panoda kuti pamutswe mweya utaura panoda chii kuti paitwe ipapo Ngozi iripire kana iye mufu ataure kana pasina chinoritwa anotaura ega kuti angasandiri pake. asi mimi wakaching'ono pane neproblem iri yamuri kuwana kana kuti muri vanhu vanoda kugarisana imwe mhuri yavo vana ching'ono vataurwa kuti mune magona sandizve vanotaura kuti mune magona ari kutoeka vakadzi havasi kuroorwa varume zvese anzi wese munobata-bata kusiya kwanhu vairi ruwadza mishonga mumisha indao vairasha vakachena ndatiri kutoona hangu west vakasadaro ndimuri kuona iko kune makona kwevo akafanira kwamadziro ndiko makona aya anenge akuda kungoda umwaro akakurira kwevo but anofanira kumwa ropa rekwaching'onoka ndokumusha kwavo kwete kumwara chiremba atara kuti aifanira kutofa ipapa ndio kwaching'ono saka zvongoitawo nepamwe ndidzo nyaya dzacho idzo dzakadai kana kuenda kumakose emusoro kaapa kutangira pana achigumira pano kuda zvanaka zvakatika rini takamuiga Saturday last Saturday vari kufamba wese pamwe chete havasi kunyanya vari kufamba wese pamwe chete vakatobvisa mambo emaropa pamwe mwana ching'ono ndio kwidiro handiwa arashunga anamutasa ndo wasara munomu wachiti sapota pahondo yemhanda wasara namakoni pahondo yemhanda handidika
wachimwono unozwa wachimwono aiti waifundisa pani wachimwono waiti wakamira pagedhi hawatauri wakatarisa chete so munomhanya mekana kuita sei zvamunoita ikako hawatauri action yenyu inotoona kuti pane zvauda kuita kana kuri kumhanya munotomhanya kana kuri kuti manonoka wega unoenda kunokutuka moti tanonoka wachimwono waityisa watindaijua Kero ndibanga nomusigazi. Saka zviri mumhuri. panguva inokumana wadouya kuairpoti anabuildi handiwaizwaizowone vana ivo vari kushova bhasikoro vanakuenda osvika wasendeka bhasikoro pageti so kwatotendereka kwatovhara dokwatoti mese manono kwatotongoona wakewa anono ndakutangira ikuita kudii atiorwaise kupa hanzi nachiremba mwiri idare riroka panodiwa mombe imwe chete nembudzi 3 kudaidza mhepo iyoyo kuti itaure zvainoda kumhuri idzi. Zvinoitirwa kumusha? Kumusha kwavo. Iro ndo dare rikutaurwa iro marinzwa here hanzi kumusha kwachimwono ndokwazvinoitika. marinzwa nachimwono ndo nenguva muripo wachiremba kuti aite basa racho rese achindopedza kuita kuti tisati isusu taripisana mufi wozobuda yaNgozi achitaura kuti haa zvamakaripisana ndezvenyu hatina handina kuzvitambira tinzwe mufi wacho kuti ateme nhunha dzake then toripirana Ngozi yopera right yapera. Ndinodaira kuti kana kuti tichamukumbira nenhau yemari kuti paanouya ikoko obva agadzira zvekumba kwenyu wana chimwono hanzi mese kwese handiti kwachimwono chete kwachimwono neyo makona ayo ataurwa abhiswa ayo handiti saka ouya rini wana chimwono kukumbira kwemambo kana tichikumbira kuti patinobva pano toenda kumberi togara pasi munondogara kamuine zuva kuti mambo wakati musi wakati kana zvakasikawo hazvo zviri right ndizvozvo ndo zvandaida kuedza kutaura kuti patinoenda tikagara pasi todzoka futi tichizwa kuti nyaya yedu inotoperera pano tiri kuti munoenda muine zuva so zatoziva kuti isusu tokupai 1 week yekuti mondogara pasi modzoka chiremba ouya after a week oita dare iri then mutoenderera mberi manje pakuri paNgozi ndo patingazopana netime yekuti zvitsvakwa. Alright, wapei 2 weeks modzoka neyo but kungodzosa munhu anouya nechi kana kuti zvaaredi chiremba obva auya oita basa iro. Saka mhuri yese hapachisina chekuchauya kuno basa raakuitirwa kumba after 2 weeks ndimanje manje anayo munodzoka vana pamusi wa 6 iri Friday nemari mombe i350 mbudzi hanzi ngani 3 120 ne100 yewakomana wangu anozoenda kundoona basa iri handiti
Saka mombe iyo ndio ichata chiromba abvazo bate basa renyu racho rokugadzirisa ngozi iyo. Chisimgai. Next.